Muri Zimbabwe makadini? Zuva ranhasi ndichataura imwe nyaya yandichataura mudimikira, asi ndichireva zvokwadi. Nyaya inova ichapindura vazhinji vari kufungidzira kuti kune vakatengwa. Kune nguva yatinofanira kutaurirana zvokwadi nekuti nerimwe gore ichabuda. Kune mubvunzo unoti, kana kuti kune chirahwe chinoti, iwe wondisangana neni ndichigwisana newandinogwisana naye, iwe hako uri divi remarefuri, kana kuti ndiwe umwe anofanira kuona kuti refuri zvaari kuuridza izvi ndizvo chaizvo. Kana achinge akanganisa woranga refuri iwe, kana umwari rimwe divi woda kundirova zvisizvo refuri anyerere, wotaura narefuri kuti anga achigadzirisa zvinhu. Iwe wochirega mhandu ichironga kundiparadza zvine simba rako mukati, asi worega kuzvimisa. Tichibva ipapo wochiuya iwe wondikandira mugomba, iwe mbune, kwete muvengi, iwe mbune wondikandira mugomba. Wandikandira mugomba wochiinda wondobatana nemuvengi wangu wandiri kugwa naye kuti muchiparadza nomukadzi wangu, kuti ini ndichirega kuva nemhuri zvachose, kana kuti vana vangu vachisara vari nherera vagoita venyu. Saka imuri kuti tauraya baba, chiregai tichiuraya namai, vana vasara vari nherera. Zvapera kudero, ndiri mugomba muya ndosanganawo nanyoka akawirawo mugomba. Ndobetsera nyoka kubuda, oenda ondotsvaka chikafu kwaanondochitsvaka, oraramavo odya. Nyoka wochitanga kuuyavo achindipa chokudya, achindidonhetseravo chokudya, achindipavo mvura, ndoramba ndiri mupenyu. Iwe wochizokonana nomuvengi wangu uya angari bhururu wako, makonana muvengi uya wakukandavo mugomba riya rawakambondikanda iwe, tasangana woti iya ko uchiri mupenyu. Tadero iwe manje wochiti ini ndikubudise, ini ndini ndochitanga kubudisa iwe, iwe ndiwe wakandikanda. Woda kuti ini ndichitanga kubudisa iwe, ndabudisa iwe, ndochiita nyaya yokuti iwe wombondogara zvakanaka uchibetserwa navana vangu kusvika wapora, wozouya wondibudisa. Unoivonavo ichishanda sei nyaya iyoyo? Unongovawo mubvunzo watiinawo. Gore ra2023, regai nitaure mashoko aya. Kune chiitiko chakaitika panguva tava kuenda kumaelections. Kwaiva neboka rainzi Fazi. Ndokuita vakagara pasi vakati, ko ino iFazi yabva nepi? Ngatiirambidze nokuti inotivhiringira munyika medu, inotigadzirira milishia munyika. Umwe ndokubva atarisa machances ake a2028 akati regai irarame, inogona kutiponesavo pachirongwa chedu chemberi. Fazi ndokurarama. Asi Fazi yakamira kudero yakarakashwa, nomukuru wayo akarakashwa nevana veZimbabwe August 2023. Kusvika refuri aona kuti izvi hazvichagoni kubiririka, kuma-MP tazama tikadini tikamboshandisa madouble candidates namakoti nei, asi izvi hazvichabiririki. Nokuti vanhu ava kana vane maV11 sekurongeka kwavari kutaura, takaura. Imi ndokubva machironga maelection results ari kufanira kunoanaunziwa, imi ndokuchironga kuti between 7 and 8 yaifanira kunoanaunziwa maresults. Ndokubva manohaijeka building, ndokunohaijeka
vanhu vaifanira kuzoenda nemaresults. Ndokubva imi machivagarisa muusungwa kusvika after midnight muchidhokta maresults, muchimbotaura namagweta enyu, muchimboonesana zvamaionesana. Mapedza kudero imi magadzira chirongwa chenyu nedhande mutende renyu, ndokubva machizoanaunzisa maresults asina trace akangonoanaunziwa, asingagoni kutsvakwa kuprovinzi kuti kuprovinzi makambowana zvingani uye akawana zvingani. Zvapedza izvozvo ndokuchironga dhande mutande renyu sezvamakanga mavudziwa emi namagweta enyu kuti kana mapedza kudero kuti tichibvisa ripoti iyo yeSADC iyo yonetsa iyo, kana kuti matauro ari kuita veSADC kuti tichidzima miromo yavo, toda kumusundira achienda kudare ondozhiwa ikoko. Ndokubva iye arega kuenda kudare, ndokubva arega kuvhalidheta kuuya makaita zviri pachena zvine evidence, ndokubva mamuvenga. Wazviregerei? Iko zvino makonana nowamakonana naye, nokuti maifunga kuti dhande mutande renyu zvarakabuda 2028 ndimivo. Mapedza 2028 maifungidzira kuti mucharamba muchingoinda kusvika motofamba nepamisangano muchiti ichatonga kusvika amira nyanga. Hino mabudiro zvozoita ndokuti imi hamuchina mukana wokuti mupinde, nokuti kune vamwe vonzi vapinde, zvokuti imi pachenyu hamuchina chenyu, uye tarisiro yokuti mucharamba muri munyika ishoma. Munogona kuzopedzera upenyu hwenyu mava kure kure kunyika dzekure, uye kunyika dzekure idzodzozve munogona zvekuzotsvakwa nedzimwe mhaka dzamakaita dzokufa kwavanhu mumastreets. Ndobva maronga mukati todi, mukati uya watakambokava ngachiuya atibetsere. Asi kuti akubetserei hamudi kuinda kunogara naye pasi zviri pachena, munotuma nhume dzenyu kuri kumushora, mumhu kana zera kana kuti kudini. Imi hamudi kugara naye pasi, matuma nhume dzenyu, maita zvose zvamaita, moti chidana vana vako vave vatibetsere kugwa hondo. Iye woti vana vadanei, ini ndisiye hangu ndigere pandigere. Unyerere. Pedzezvo motanga zvekumutuka, mutengesi, wazodai wazodai. Ino nhasi mawana mukana nenguva yekuti muinde mundogara pasi mutaurirane. Indai kamundotaurirana zvinobuda, indai munotaurirana zvinopera ka. Momutaurira kuti shamari, isu tava kungodavo kuti tizogarawo munyika ino tisingashi, tisingamanyi, tisingadii, chititenderavo, asi iwewo chiinda mberi. Hamuoni kuti kana madero zvaifamba? Pane kuti imi munoti munhu unofanira kuita dhiraivha, moti imi moda kuti aende anoita hwindi wenyu. Kondakta muri kutoti haakodzeri, assistant driver muri kutoti haakodzeri, moda kumuita hwindi. Maonero enyu namarongero enyu. Asi munoti pane chingagara here pasi pezuva chinorova chisingagoni kuzozikamwa navanhu vanofamba panyika kana kuti navanhu vanofamba pasi pezuva? Hakuna. Chose chamunoronga chine nguva yachinongozobuda. Ina handina zvandareva, ina handina wandareva, ina handina wandataura, asi ndangotaura nyaya mamiriro ayakaita, ndichiti musati machidzokerazve kuvana vake, kunoti vana chiuyai tidai nokudai, indai mundotaurirana zvokwadi amazviro kwazvo makazvininipisa. Mukakonewa kudero zvinogona kusakufambirai zvakanaka. Kumberi uko hakuna kukumirirai zvakanaka, nokuti munogona kusazotapirigwa ndoutapi-tapi huchauya.